Apa mai serious mningi makarova. Nditori busy. Ash. What's like? Nditori busy. Constitutionally my life, Muslim that my life. Hello, my diaries, Magadi. The name Bamnofara Mati Mana Ese Enika, that's not in the boy over life. Atedu. Atedu. And once we have a life. But nothing away. And Mageta went of you. Ah, Mageta in South Africa. Couldn't one is Zimbabwe. Zimbabwe doesn't Mageta one of for me now. And hello, Nyasha Kanda Kona. Hello, Fiona, Auntie Fiona, where we have a life, Mrs. Mel. My sister Fiona, good to see you. And you only wonder to Uchaka, you go to Wadogar. Uchaka, you go. Tula Bejuru Doga to Milan and Nduan was in Anduko. Saga, I mean, on Chatos or not in the one block, I say. Ah, to tend I mean, my dad is lazy. Koisus Tango Congo Zadski Sasana say to carry. More, mess. Esther Siziva, name answer I told me Father Darius. Father Darius, Utorota of Macao. Yes, Betty Tapu and Doro, Man United. Man United, nigga, you burwatch it. Man United, they burwatch it. Triple Canamadio Madarius. Muzora of Tazis made and this Roma of Tenda Garanato. John Cole is watching us. John Cole, I'm still waiting for your call. Yes, I'm still waiting for your call, John Cole. I'm not from by you. Quite manza yechi ure. Nawe pine upete ukonjiwa kuwapindwa nei. Pana pasi pe izvozvo pine upete inga ndamba kuudza wani na ipine kuti pana pasi pe izvozvo. Kwanza asimakatsvukirire ina mna sisi Fiona. Ndora kutsvukirira sei? Ndogeza kai. Ane ganda remvura kugeza. Mukadzi wangu akanzwa muchinditi hanzi ndaka flaxidis munyeri. Mubvunzo wenyu wawo yankoma Gordon. Hanzi mira ndikupinire munyatsoverenga. Hanzi. I hope you I'm still angry nemin. Uno kana uri angry nemin. Mubvunzo wenyu. Hanzi Gordon nomboita rafu chini. Hanzi please block murandakadzi nubu forever. Aita say. Kubasa. Aita say. Igaitingoto mu block atisachabvunza zvakawanda. Kubasa inini ba. Igaitingoto block tisabvunze zvakawanda. Basa rangu ka. Hanzi ani murandakadzi nubu. Basa rangu ndere kuti zvinhu zvifambe. Chairperson, phone iyo inoburisa uyu zvakanaka. My life zvakanaka. Skin yenyu nice. And inini handisi basa rangu hasiri kudiwa nevanhu aiwa handisi mari. Ndinomeka sure kuti zvinhu zvinofamba saka kana mukaita sina basa handingarege SIS MELLY vachidhila naizvozvo ndo basa rangu rekudhila naro. Saka kana hanzi makarora ndakarora ndine mukadzi nevana 4. Ndakatokwana handitombonida anything. Nditori bore. I'm very, very married and I've got 4 kids. Mafuta ndikuya nawo ndatopiwa pana. Hanzi nditakura. Sinda kumhoresa, unoda kumhoresa kangani? Hanzi dzakatsvukira wena. Unongoti ngonzwa voice ka unenge usatombona kuti patori nehands dzangu. Mai makainonokera ndakatotorwa. Sei vakabva kunoiga ngoma yetitotena taswera kana maswera wazve sure. On a serious note, we laid our brother to rest. Hopefully, that's the end of another chapter. Mboita nharo anga asingade kuenda.
tasvika kuya tachenjerwa maprize vakuramba vakuti chichi tafonera kansela uyu tafonera uyu tazoita zvekuenda ikoko physical osvika taratidzwa kunzi iri ndoguva rachiri takumutakura kuenda naye ikoko haanga ari mahwani tasvika ikokoko hakuna mashavhero kana munhu akuda asingade kuenda anenge asingade kuenda zveshuwa anza mudisa jeka aiwa asaijika atite izvozvo aiwa pane mubvunzo wabvunzwa zororo pomulana apa hanzi kana ndane chii ndanchamobhloka munhu atanzi ndibhloke hamene kuti ndiyo here hanzi kana ndane 4 years pane munhu abvunza hanzi chi ndabhloka blocked munhubu wacho blocked hanzi chi mubvunzo chiri comment section kusevisa makomenda possible guys follow why welcome munhu anonzi John Cole guys John Cole isa comment tinovhiro dekara John Cole ndombora isa comment in comment section just put any comment in comment section put any comment in comment section any comment John Cole put any comment in comment section question and answer SIS MELLY pina number dzenyu ndachidambusa ni dzangu inini isa dzinofona ngaba ise madeni aliziziva diaries ndiwo anoziva ndayaita on Madairis ndiwo anoziva number. Isa number guys, quite question and answer. Isa number. Ine to kumasiri zvangu ndichifana kuseka. Hanzi na memes samuri ndipe dress raka, menoti dress raka. Mavis. Memes samuri. Rukuya ku UK. Kana rukuya ku UK ndo. Aungosati wandipindura Mavis. Hanzi na ropa fadzo. Ina ndisimuona wani makomenza mungu taurawa. Aripi? Hanzi na ropa fadzo. Hanzi chi? Hanzi baba vanonyenga abve kuma inbox kwanu. Ini ndisingakuziva ndakamboya ku inbox kwako. Nzake. Aiwa. Hanzi ufollow. Thank you Viola Magai. Ingo type John Cole call echiru. Kana wakambopfimbuka na baba namukoma Gordon usina zvifarira. Unongotora screenshot uenda kuna SIS MELLY unoisa ikoko. Avatomboita havana favor vanoposta ende vanototi pisa panapa saka hanzi eri kuya ku UK. Alright ndaiona ya memes aunozonipa size undipe size kuseri sashka ako uya utaura kuti mukoma Gordon wakandidai inobva yawe SVB and my favorite brother pana papa diaries hapana fear of favor hazvina kuti ndi chairman or ndiani munhu wese anongotikla zvakafanana saka kana usina kufarira zvakaitwa namukoma Gordon aiwa just take a screenshot uenda ku WhatsApp kwa SIS MELLY watumira hanzi na Alice SIS MELLY makuda iPhone 14 manje. Thank you I receive Alice. Uri kunitengera rini? Ndio namba yacho ka uri kunitengera rini kuyeswa namba ipinei kuni ndirisureni kuno kwandisitomboona zvikunogwa izvo. Aiwa yaiswa ye namba ye WhatsApp yekufona aiwa yaiswa namba yenye WhatsApp your main number apa namba yekufona ndiyo ka yandise different number ina ndisi Q&A kana pane zvavanoda kubvunza guys ina ndina isainingikiri pindiraiwo mubvunzo wa Rose Tarumbo wanga uri mubvunzo kuchina I missed Mona Lisa and husband in SA ndintel mikuona kuudzwa namaiguru wako Mona Lisa Dlamini yekuti ndakafamba nditaure inini kamunoudzana ikoko mukoma nemunengana maudzana kuti murume ari ikoko wechengeta murume. Thank you Deborah. Tototenda mimi Diaries. Amene pana mubvunzo wandamisa amene kuti ndewechi Mighty Nash. Awa ndiani nchango. Welcome to see Ivy Combo. Thank you. Welcome to see Ivy Combo. Ivy Combo mudhairo kutodara vashoti pano. Anogara aripo. Ndo wapi? Ivy Combo. Aiwa. Ivy Combo sisi Ivy Combo. Musician. Wekuimba. Welcome. Ava vipana panga vari. Basi vanonzi mugezera, hanzi vanogeza. Vanoto mugezi ani mashambi. Vanogara vari panapa. Vanotine magai vasinga comment panapa noti makatosunguka comment mukoma. Zvekugeza chaizvo. Vanogeza. Aiwa vanogeza, ntamba nayo mvura vanogeza. Chiri kukura tichiona nguva yakwana. Kwete zvekunyemba vanogeza chaiko. Yanga ina vhuyo mukwena nguva yakwana. Aiti nguva yakwana zvechinosa. My Nigel makadi yenyu Mighty Nash Matiko handina unzwa kuti hello Messi my sister Messi Maswanise in Leicester Moroi no bemkhandla isa number chipi nayi ndisumboiona yaiswa ini pina iko kwena ndisikuiona manje ndikangobata apa ma comments arobatiza ishi ndisikuiona ini kuno kunditori kumasure zvekutodara pin this comment right here number yapo Q&A please phone kana mune zvamuda kubvunza
And our friend, she prepared doubt you in SA, has a good one. I don't famba usiku. And the family, tombozi, kuti so yeah, don't my family rangu. Now that you know, I'm on the track. Nigga, SIS MELLY, and I never leave the site. Saka, paka. And my get happened. Phone number na P9. Kana pana wadazu vunza. Phone kama getsa phone number wepo asata inda magetsa chimbovunza 2 3. Amuna uvunza. Bofona guys mubvunza dambosekawo pana damboseka ngoma godwe zvamunoita kana muri comment section. Dambofila comment section ninge mchimbo yazodi chapchap. Anza ndibve my inbox. Phone ai. Ngoma makufumurwa anza mubve my inbox vanhu mukuita sei? My inbox anana. Ngawa we. Mukuita sei ngo. Garai mare urasa kuti my grocer twazviona izvi nokuti pakaipa nhasi. Pakaipa. Kana ndisingabve mindbox vanongoya kwamuri okudza nyaya yacho yapajekerere palive pana kutoitonga pa. Mataura muri kutende munozvitemba wena. Ai ngatiitonge. Munozvitemba. Ngatiitonge. Sandra, how is your experience in SA? It's been fine. Very hot. Nasi very windy. Zuva racho ndiri kujaira nhasi kwakune mhepo and kwakune dust. But so far so good, but our bad experiences ndizvo dzamagetsi anongoenda. Then driving you say yo. I give up. Man, watch one it I know it's dangerous driving. They follow too close. Man, no car. I say. Could do one. I don't know more dangerous for Zimbabwe. It's an understatement. Pana abantu wasukufona saka ndakwenda. Vanofona man. Clearly I'm not mvunzo. So muda uzene zvidhairi kuti zviri kufamba sei ma program. Wellington Chakadama hanzi ndimhoresewo, how are you? Beti aripo lawyer rangu. Regina Gumbo ndiribo chaizvo. Why is he married? Na Juliet Mango asking for my friend. Nataura one, I am very married and I've got 4 children. 4 children, 3 girls and 1 boy. 1 boy wajanonzi Junior, Gordon Junior. 08456176653 ndo number iri. Timhoresewo mimi mutandiwa. Kingston Blessing Moro. And the defensive driving doesn't work in Africa. Nezuro ndakaona motikari 3 dzichiita head on. Not head on, inonzi chi pile up because vanga vachifuta follow each other too close. Saka ari kumberi akangoita mabreak. Then angari mashure akasvokopinda uye abva asvokopinda. Wechi3 ndiye akazotiza ku right vanoenda ku oncoming traffic abva akunopoza rowa ikoko achibva dzoka. Saka it was a sight to behold. Nove mkandla, when are we having IT UK? Nyaya IT UK ndakataura one kuti zoni it's up to you to arrange it. Inini I won't organize it for you, but I oversee it. And we said to UK group form a committee in organize IT because you organize IT for people in this is not. Saka organize it. This is what we want, and then Inina I'll just give it go ahead and say let's do it. So and the Christmas party not IT. Zviri pavari kuti zvavanoda chavari kuda ndechekuti vaarrangerwe nenina andiro basa rangu rekukuorganizira imimi organizer IT yamuri kuda organize tasara namaswera otando mulilo ndaona unge paita phone call daira mvunzo kuenda ku phone call inenge 2 missed calls kuma calls acha asikuitira sei aringi because anytime noise man madaris ngoflika ani makatarisa phone and then yanga imaina ndakaitari saka ritena makozi why alright me right on answer one answer hello mukoma godin muti sei ndiripo kana makadiyo ndiana kutaura Hi, Ropa, what do you say? And writing. When the financial as an advice. Yeah. So, no got a name and it, but and such Saga Agawana Basari Quinda ku UK. Saga Anga
both kuti ndizokwanisa kuteera inini handipanodiwa kuti ndinge ndine marriage certificate. Saka zvikunetsana panyaya yekuti iye sinzi asati abvisa mari zvinoita here kuti tiita marriage certificate kana azosvika ikoko ashanda uzoenda unoroora kumba. Apa iwe unenge uchisara kupi kuZimbabwe? Nendisara ndiri kuZimbabwe but tiri kudiwa imirezi. Saka iwe urega kuenda kuUK nekuti hanzi munhu ana kubvisa pfuma wosarira kuZimbabwe uchitambura izvozvo. Shamari marriage certificate ngaiti vanenge vachinetsa kakuti hazviite kuti muite marriage certificate yasina anenge achinetsa unovaudzira chivabereki woenda nemurume wako kuti munocheta muri 2 vanozongonzwa mava kuUK kuti takasvika yakutove mari yakutotumirwa kuzimbabwe ungaimirirezvovada kusarira izvozvo kuUK unovada kuUK yakainda ndipo uchamuona iwe. Shamari that will be the end. Endaima muri ziko kuti munochata pedza kuchata wokwira wene chira kana kuramba wava kuUK unenge wapinda kwaqueen at least unongoona uye kutamba uriko. Nenhamo iri kuZimbabwe ungamirezvo kuti hanzi because hapana kubviswa mari hakuna izvo. Sharp itai nokuitira iwo life ndeyako hapana anozombouya achizokuti mari yechingwa iwe uchitambura nevana vako ita zvinokuitira Shamari. Hanzi hamunawo here program yemabhachura nematsikombi? Mino inami zvazvo SIS MELLY zvindangoya nhasi one of special. Vari kudaka kuti mubate program yemabhachura. Imbotauraika nemabhachura mukoma kuti mumbounza mabhachura palife. Timbonzwopa imboti mabhachura uye palife apa ambotaura nyaya titi. Taura nemabhachura handisi bhachura kandiite liko. Ndingatotaura nemamarried men yangu kuti vakadzi vanochengetwa sei. Kwete kuchengetwa mudzimba. Chengetai vakadzi. My surname is Changata-Motsi. So if you want to find my name is Gordon Changata-Motsi. That's my surname. Hello. Hey, Makadi. Ndikutaura ona. SIS MELLY vakataura zvanhu vanovafonera vachiwadza kuti mamuchituka kwavati havatomboda kuzinzwa izvo. Ndakubloga waiti akamuningi nangu ndatomubloga akutsvaga mafollowers nezita rangu ngasiyarereri. Wabloga. Ndakubloga. Makadi kumutukisa stereki koko kwainditika ikoko nemakamutuka zingaiti. Anzadzenyu alowadi ari pa. Alowadi. Alowadi ndamona. Ndatomubloga ndakutsvaga mbiri nezita rangu manje mbiri yekuda kutsvaga nekutuka vanhu haina kwainoinda. Kana mangwana wakashaya kutuka Melisa uchatukani? Utsvaga mafollowers nezita remunhu utsvaga mafollowers uyane content yekuti vanhu vanongofollowa slow but sure. Takatanga tiri 50 zvakokola panapa isusu patakatanga diaries tanga tiri 50 ukunzwa tikapinda mu70 takapinda mu100 ticha malive edu tiri 50 tikazoona izvo malive edu ayakutoita 100 and something yezvo malive edu akutoita 200 vanhu vakutoya takatanga tiri zvishoma hatinambouya nekutuka munhu takanga chitobva mukutuka vanhu tichitanga kuita zvinhu zvakanaka but tiri kukura takatokura saka ngangotangawo zvatakaitawo kana achida kwete kuita content nekuti mukadzi mukuru muchembereka mukadzi wayo anoya achitaura zvinyadzi achitukirira paFacebook kuti awane mafollowers nezita rangu manje alumi ndozati mabhayari dzanokupedzera ndozvizati anotokupedzera ikoko alright muningi nangu waita basa. Thank you my sister. Ndatomblog. Bye. Hanzi nditaure ngambomira mangoti ndezorobo mando down. Hanzi nditaure nema brothers angu Europe about kuchengeta vakadzi. Musachengetwa nevakadzi please. Basa renyu as men is to step up and look after your women, your wives and girlfriends, but wives kunyanya. Inini ndakamakurira ndakaita makurira ndakamakudzirwa ndakaita nababa vangu vainga vaine mutemo kuti handina mwana mukomana anobhadharwa rent nemukadzi. Saka iwo if you are a man watombowana mukana wekuenda kuEurope high ordination ndichikwanisa kushanda hapana chekumukira wakavata
handitika saka mukaoenda unosenza obhadhirawo mabuse like obhadhirawo rent obhadhirawo council tax obhadhirawo mainsurance zvimwe zvese zvozosira madhamu wazoitawo zvemagrosari mabuse ese ari big and sababa unofanira kumiramira obhadhirawo magetsi akudhura obhadhira magetsi obhadhira gasi obhadhira rent obhadhira council tax kana kuti mortgage zvimwe zvese zvozosirawo madhamu amana munhu wamurume unonzi unobhadharwa rent nemukadzi wakomana uchinzi ndopaunopedzera utumwa kunzi iyoya plus iye mukoma godzo itopic enda kudiscuss kwai but hanzi food yaiswa mudining room amotoita sei timboti vavhare inzwai so inini nyaya iripo ina ndatoda ndekuti nai varume imi munonzwa sei kusara wakavata mumba mukadzi wako achimuka kuti usiku uchinda kunorara madam achinda kubasa uchiti good night vodzoka makuseni madam woti good morning iwoti good morning votokujoina pamubhedha kurara motorara mese iwe utaka kuzova muka na 11 iwe sara kwati semuna bva urimo pane meko hello unowasei inangu handina zvakanyanya ndanyanya kuona ndatsvaga namba idzi ndatoita zvekutambo ndikukumbirawo namba dzasisi vaya kuti vane lingi rekuchando vaya tikwanise kuprocesa kuti tikaita seitanzwa toda kuenda kuchando hanzi namba dzasisi vaya vane lingi rekuchando havasotara ndilileni mai vamuvalingi rekuchando manje vakataura kuti havasi kuda kuti namba dzadzipiwe vanhu hanzi vakati havasi kuda kuti namba dzavo dzipiwe vanhu saka ndo problem iripa aiwa inga mukaenda pamalive akaitwa aya vakatsanangura zvese pakatonzi pari kudiwa vanhu 10 vanhu vakaisa anzi macvs avo handika tikapa mamapesha vamwe vanonzi mamapesha vaida vanhu 10 vanhu 10 iva vanhu tikavabvunza kusora nesiro kuti haufa vakati no ndakatora vanhu vakaona vanhu vari kudiwa actually i40 saka vakatora 10 kuno kumazimbabwens vakatora vamwe kune dzimwe nyika saka vakati handisi kuda kuti zvive obvious I'm going to mix ndichavadedza kumainterview na vakandipa imimi keep your eyes and ears open yes. Another opening then anongoitwa palive panapa mongojoina all right iripo thank you very much hello SIS MELLY munhu wenyawo Grace G Magaya kuya kupi aripa I thank you chairman mozotaurwa nababa wekwangu wazive kuti tinoda kuchengetwa zvakaoma nyaya dzemadiaries aiwa varume madiaries please varume vemadiaries please chengetaiwo madzimai mudzimba kana wakanobvisa mari yako uchiti waroora uchitora mwana wevanhu uchigara naye aiwa chirega kauda kubhadhara rendi futa kumana aiwa unobhadharawo alright ngatimboti wobhadharawo rendi necouncil tax zvimwe izvozvo aini achingopiwa achiti kuna madam ndokumbirawo mari yefodla anohwasei ndokumbirawo makoini ekutenga fodla ndokumbirawo mari yedoro anohwasei mai madam achinda kubasa kutoendera munhu ngambomukawo enda nodhiraivha mauber kana usina kuita zvenesing izvozvi enda nodhiraivha mauber enda noenda kumapackaging uko kumawarehouse kuri kupakejawo vamwe itawo zvaunokwanisa kuita semunhu wechirume mubatsirane handika maresponsibilities kuti diaspora kwacho vanhu vari kungotiwoko zvakaoma saka batsiranai anyway my diaries I was only here briefly just to say hello tiri kuno kuSouth Africa kuri kunakidza singaite kumba Clara how are you hanzi maswera SIS MELLY chairman hello dear how are you Clara masmairi akakudhinga hanzi taurai nevarume mukoma right todzoka ane tinoja todzoka vaudzei kuti munodzoka ndichadzoka apparently hanzi ndichadzoka ndangonzi ndikudzira aiwa taurai nevarume komagodzo sekuti hanzi nashumberezi yekunyengana shoirwa chumberezi zvemujono ngatimomirai vanhu vese vari kufona pawhatsapp chimirai fona takumboenda kudhina tombonodya tozodzoka nichavhura futi malines mofona motaura yes kana magetsi asina kuenda kati kana tisina kuuya magetsi anenge abaya angoripo anyway bye bye diaries thank you for supporting us pafuneral yamukoma edi hanzi na mainini wenyu please come home ibi mainini imi kumbako ngakuye mainini mbodzika maikoko yesifebi uriseko mwanangu hanzi man of these days pane basa waenda kubasa iwo kana uri pamba oka wosuka wotuma ndiro nove mukanda kuluma nami einbox nove buya inbox bye bye ndinokuona later bye bye